Dimati riri kushupa. Dimati ra shupa. Dakaoma. Unaona mike? Makadini makadinana. Unotamba here aso makadini. Eh. Akoma name. Ndichamboona here. Ah, mushaona se munona vanhu riyo munona vasikati here. Ana basa vamomo zvakanimiwe. Shama ndimwana wa papa ndochikira nini baba. Hai, vakane zvekare vanhu. Pakudhara iwe. Pakudhara. Oh, ah, what I eat. What I eat. Shakoma zvaka yapa meko. Atsika, botesa mbaka. Atsika. Yura boka sunga. Sasungura. Iwe mutaita sei? Ngoma tarisa bhati. Kutora nyeko kushora nhaku iyo iyo. Iwe mutaita. Hai, wa kushora nhaku iwo ndakutora ndisashora nhaku. Yesu. Kasa kondondo kushora nhaku. Ya kurambe kumire kudini? Kumuka here? Amene bhati rasengera famba. Iwe bhati rakaita nakire. Yeko kushora nhaku. Ndimwe vasinga meko. Mai vai mai chiwa. Sorry henyu tati chitamba yedu mwana anga chitamba hake. Oh, anga chitamba hake. All right. Ah, ndo matambira atinotoita. Nesu so ndo matambira atinotoita. Ndo matambira atinotambawo. Asi munaziye pekutambira. Mufambe zvakanaka. Unaita namhai. Ah, chizetika.